aiwa mhuri yezimbabwe zvazvinyatsokuratidza kuti dzimwe nyika dzemuafrica dzinoziva chokwadi, dzinoziva constitution yemuzimbabwe. Nonyaya job Sikhala unoziva kuti vari kungotenderera zvavo vasingangomuburitsi mujeri, vachingomupa mhosva yaasina, asiwo mutongo constitution yagara yakatopa mutongo uripo kudhara. Aiwa mhuri yezimbabwe, kana ukatanga kuona mavhidhiyo edu muzuva ranhasi, kana ndokupa wasubscribe wolike utina on the bell icon, tambochiona maupdates anokupa pano paZim News Live YTS. Tiri kuona kuti newspaper remuafrica rinonzi Africa Beauty or Ruined rari rikaburitsa pachena rikanyatsa kuburitsa mutongo kana kuti mutemo uri muconstitution richiti demonstrations are constitutional right for the people of Zimbabwe. I think section 59 of the constitution allows people to demonstrate or petition peacefully. As long as the demonstrations are peaceful, the army will not get involved. General Philip Valerius Vanda, May 2018. Satukona kuti uyu mutemo wanga ugara uripo uchiti aiwa mademonstrations they are constitutional rights. As long mademonstration avari kuita ari muri peaceful, army haiintervene, army haipindi. Satukona kuti vanhu amwe vemuafrica vanyatsokera kuona kuti aiwa mutemo tinouziva, mutemo wemuzimbabwe kunyange uri kuvioletiwa, kunyange vanhu vari kuabusiwa. Saka mhuri yezimbabwe ndomukana ndokupe kuti munoti kudii pamusoro pekuti munoona kuti mamwe maafrican countries anouya achitopinda munyaya dzemuzimbabwe achivapinza inline mugwara chemu kuti aiwa musikuona apa muri kuresvera. Munoti kudii pamusoro penyaya iyi? Aiwa muchilaika, kusubscribe pamwechete nekutina on the bell icon, tinomuchiona maupdates atinokupai pano paZim News Live YTS, nekuti kuita zvese zvimahara.